guys, Marisei. So strinane guys. Guys, pane pandiri kuona pari kuita confusion bichana. Pandiri kuti ndingokutaurirai wangu. Pane pari kunzi Nyathi akapondwa achisiirwa foni. Sei hazviitike zvinhu zvakadaro. Guys, Nyathi pakabuda anga asina kana foni. Foni yange yasiiwa pachaja. Sezvo anga abuda kuti arikudzokera padhuze. Mukaona saka foni yange iri pachaja. Ndikuona vanhu vari kuconfuse too much. Vanhu muri kuita makakatano asi foni yange yasiiwa. Foni yange itori pachaja guys. Ndo zvakaitika. Atakuja nzuri mafuta vandu kuja nzuri mafuta. Okay. Utautwa kiti. Utora. Saka apa guys ndiri kumbovakwiza nesauti nemafuta. Ndo zvatamboudzwawo. Kuti vakwizhe nesauti nemafuta. Ndosaka muri kuona ndiri kutombo vakwizha kudai sona. Nesauti nemafuta. Tirikungonzwawo zvakasiyana. Saka ndati ndombo vakwizha. Patira simzanziba. What is it? What is his name? Jim. Saya pa mchana. Apa kusurodzera pendo ndisori. Okuskwenya. Right. Right up with her. Right up. Right. Pose. Nziroma. Mera. Nziroma ikai. Beta irazi. Mukakuvara mukati umu. Akuvara. Sabai. Oh. And sorry, I'm